Kwazilai muri Zimbabwe ndauyawo kwamuri panapa nhasi ndine nyaya inosiririsa ndiri kusangana nayo. Tiri kunzwa kuti uyo murume aizikanwa nezita rekuti Daniel Chingoma anova iye akagadzira zvikopo zvakati wandei muZimbabwe ari kunzi ashayikwa. Vanhu vakawanda vanomuziva nemazita akasiyana-siyana, vamwe vamuti Rasta, Daniel Chingoma, Taisek, Mondoro yemvura inowanzikanwa nemabasa ake aita. Ndiye murume wokugadzira ndege yakatora nguva yakareba kune vaimbodarika nepainonzi showground. Kozoita zvekare imwe yacho yaidarika yaigara panonzi Mbudzi roundabout, ndo paigara ndege yacho iyi. Ndege iyo yakakwanisa kunge ichionekwa neveruzhinji vakawanda nenzvimbo dzakakaisa, asiwo zvikonzero zvakazoita kuti isabvumidzwawo kubhururukawo nyaya yekuti hurumende yavaMugabe mazuva yayo yanga isina kuvimba naye nekuda kwezvinhu zvaaita maprojects ake. Saka zvinhu zvake zvakazongoramba zvinongoriwo zviroto, angoriwo madreams, vanhu vaingoiona paground nekudawo kwekuti vaiona zvinhu zvakaita kunge zvakashoreka. Saka ndo pakangopuhwawo warning kuti aiwa, tikangoiona mudenga chete ndege iwe toidzikisa. And I'm sure vanenge vakanyatsomudza kuti zvinosungisa kuti ndege yako inge ichienda mudenga, nekutiwo zvinhu zvinozikanwa kuti chinhu chakaita sendege kuti chinge chichikwira kuenda mudenga zvinokonzeresa njodzi yakati wandei kune anenge achityaira, kana kuti vanenge vachida kuzenge vari mukati, kana kuti pane anenge achazodonerwa. Munongoziva kuti kashoma kunzwa kuti vanhu vanenge vasurvive kunge vari mundege imomo, kunzwa kuti ndege yadonha kashoma munhu anenge asurvive. Saka zvinhu zvekuti zvaitariswa nehurumende yavaMugabe mazuva iwayo, nekuti zvinhu zvaita kunge zvakashoreka, asi vanhu vaifarirawo idea yekuti munhu anokwanisa kugara pasi obatanidza chinhu ichocho kuti chinge chatoshongedzeka. Vamwe vaishora vachiti ndege dzacho dzinoita dzine mavhiri ebhara, asi akaita zvinhu zvanga zvakanaka. Munhu wekuti matalents anga aripo. Pamazuva epedzisira muregimu, pakazopinda regimu yavaMnangagwa, akazenge akutenderera achifamba munzvimbo dzakasiyana-siyana achikumbira rubatsiro, achikumbira mari. Iye mumashoko ake aitaura kuti ndiri kupemha mari kuti ndikwanise kuti matalents angu akwanise kuvandudzika, ndikwanise kuenderera mberi nebasa randiri kuita. Ndo zvaya kange akubuda achitaura. Tikambomuonawo achitorwawo nevamwe vakakambotrayawo kuda kumbonogara naye pasi vachinoonesana. I'm sure zvimwe zvacho zvinokwanisa zvinhu zvekuti zvinozotadza kuita fruitful nokudawo kwezvinhu zvakasiyana-siyana. Asi mbiri yakazonyanya kufamba yekuti akazenge akugadzira tuzvibhorani achinzi Mondoro yemvura, achiisira vanhu tumabohos. Ndo zvinhu zvakazombomupushawo semunhu wekuti aifarira zvengineering. Asi nhasi mashoko atiri kutambira ndeyekuti murume iyeyi afa, ashayika. Ndo mashoko atiri kutambira zvinezvi, anova mashoko anosiririsa kuzvitambira, mashoko anosiririsa kuzvitambira, asi hatina zvekuzviitawo. Ndo nyaya yacho yatangoti tuve nayo pano, takakubatirai tichikuzivisai muri yeZimbabwe. Kusazivawo kune vanenge vachangosvika panapa panonzi paCulient TV, ndingatinokumbirisawo mugare masubscriber, mukomenda, muchindiudzawo zvamunozivawo pamusoro penhoroondo yemurume uyu anoitwa Daniel Chingoma.